Mabudiara Ruto itandilipa na hapa yaone no paper. Oh. Pamusoroi kwa mulimo uko Buruna Mirizo Waridani Babanja Pakadiko pamushapano Buruna Mirizo Gazi rombero Mariona gazi Mariona gaziro Mariona gazi Mariona rumeiro Mariona rume Rumeiro Mariona rume Mariona rumeiro Mariona rume Mariona rumeiro Mariona rume Gazi rombeiro Mariona gazi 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 Gazi fazi rombeiro Mariona gazi Fazai rombeiro Mariona gazi Fazai rombeiro Mariona gazi Fazai rombeiro Mariona gazi Fazai ngasimuke Mariona gazi Fazai ngasumuke go Mariona gazi Fazai wai rombeiro Mariona gazi Fazai wai rombeiro Mariona gazi Mariona gazi Kambondona nyikaino Mariona gazi Kambondona nyikaino Asatu antona Kambokona nyikaino Asatu antona Kambona nyikaino Asatu antona Kambondona nyikaino Asatu antona Kambona fazai Kambona fazai Fazai gaziro
Waona ng'ombe. Waone ng'ombe. Waona ng'ombe. Waona kateyo. Waona kateyo. Nesiwe pasipeyo. Waona nesi. Nesiwe nesiwe. Waona nesi. Simuga nesiwe. Waona nesi. Simuga nesiwe. Waona nesimuga. Simuga nesiwe. Waona nesi. Nesiwe gaziwe. Waona gazi. Waona gaziyo. Waona gazi. Waona gazi. Waona gazi. Wakaenda kurufu kunye barumere kunye baere Maibenari kurufu kunye baere dairai ndi sanyare dairai barumere dairai ndi sanyare Ngauye graundi, ngauye murora, ngauye murora, ngauye murora musha, ngauye murora, nyara kusimuka, nyara kusimuka, iwe ndiwani, iwewe ndiwani, iwewe ndiwani, iwewe ndiwani. My Benari baba. Uribi. Ndo matanya ndo dzimba. Penango pana kuti ndikifiti. Ngabwereti yangizana. Dare rangura ndigere kusanangura mose pwere makagara basi mchinzwa nchitsanangura ndini tate guru tashu mondoro uru mukati menyika yaZimbabwe ndigere kudai kutsanangura kana pane mutsananguri anozviti mutsananguri anokunda tate guru tashu ngauye munomudariro tatsanangura penanga pana fita zvindiri fiti ndakonda basa naba nguwa kunyangwe zvikanzi pane muroyi mukuru kuvaroyi vose ini ndigere kutsika pasi netsoka yangu mbude ngauye anokora tsoka yangu ite makwikwi apa ndikuponda handiri kutsika pasi netsoka yangu mbude ndinopfeka shangu kana nyabada hanzi tsoka yangu inopfeka shangu kana nyabada alipo here auya nanzve tsoka yangu nanzve yake kana chinonoka mboro yamake akaripe hanzi kana chinonoka pamwe asati atsamwa mboro yama yake anatsogumbuka mchemu mondoro sinopfeka chiki mondoro ngaipfeka alipo here hanzi gbo chamai vake chababa vake akaripe hanzi anatsogumbuka iti hasha auya abwera karibu anozviti muroyi mukuru anokunda ini auya akagumbuka ndiratidze zvishandwa zvake vuto ine yabhoera hanzi muno munyika ine bhoera muri kutanga nhasi kundiona mutizive takatotsamwa kapa mukuziva kuti takatotsamwa here nina sekuru vangu mukuziva kuti nina sekuru vangu takatotsamwa so itai so dati mudai so hanzi vanhu ava agare pasa iwe nesi iwe nafadzai dati mugare pasa apa mudariro ndifuna kuyamba ndashira zvino ndoda kutanga ndabvisa zvikwambo zviri kunetsa zvana tiri vachu nazvana chitokisi rudo kudadoka nezuro kunze kwakadoka ndisati ndazvibvisa inini patachite usiku inini handibvise zvikwambo usiku ndoda masikati feya ndina munhu adaona chiri vabodza dzura pane munhu wandikanzwa aitaura bori apa nezuro apa
Rero infuna media teni. Saka ini ndinoda kukachena sowe bori yo ngataure bori rake apa ndimuratidza kuti bori rangu rikuru pane rake. Mumva fara. Muri kuzonga ndikutaurira. Ino ndeka pana ndiri pamzimu. Hanzi inini ndega kunyange pasina kana mzimu inini nyama yangu yega inomira. Ukaona ndakakupasa nzou. Hanzi ukaona ndikakupa zenya. Kana kupasa nyati. Ndikazokupa shangu. Kumakuwa straight. Handi vatomanda mugara kuyasukune vamwe vanhu uko mugara penyu megani padhuze nevamwe vanhu avo. Tiri vacho ariboni. Tiri vacho. Uya kuno. Tiri vacho. Aripo tiri vacho. Une nharo here kuti uri muroyiwe. Gabura. Ndakatenda wakabvuma uroyi wako uya. Ndakucheka nyora dzokumagaro nhasi. Chitokisa ariboni. Chitokisa arikupi. Chitokisa arikupi. Une nharo here kuti uri muroyiwe. Iwe kana vari kwamfumo ngora mako. Iwe nhau yako tori kwamambo bogogo chakuti chamai vako chababa vako ni chako. Bwera. Uya padhuze. Rero padaipa. Nhasi akuna kudiwa mushe nhasi. Kani ine ndikadya mustard yakuti chekati pa. Nhau iripa izida kukudza sekuru vangu vatodya inonzi mustard. Ini ndikadya inonzi master B. Nhasi takatogumbuka. Vadaisa zvinhu manja ngacho. Vane mawachi nebhutsu dzavo bvisai kurumidza itoni. Ndifuna muite so. Ndoda kuti mudaiso. Kwatiri vacho. Kwatiri vacho kumba kwako. Nawa chitokisi. Iwe chitokisi kumba kwako. Ndifuna kupita ndega. Ndoda kuenda ndega mbune ndinokurakidza itoni. Ndekupi kumba kwako tiri vacho nekumba kwako chitokisi. Vanangando wa munyendo. Vangu vanofamba netsoka. Ndatamanga izi. Tangai kutofamba so ndikusimuka nemotika tisangane kumberi. Kupezera utsogoro. Tisangane kumberi niko. Baba.
Dorago. Eu, real. Mimi wewe alisema mama na baenda patina sego. Sego hapa rukida ile mama mbame mali. Wewe kutoka chini kwa duda. Hapo mukubona abanda bata. Wewe bata wewe. Enda buda. Amira ngabara. Bata kada. Kuona nekunzwa meso ashona ndizvo ba ari kupi wakomana napinda nauro Tinoji Wakomana wapinda mumba na sekuru aripi? iwe anapinda mandereza Pandapinda mumba se pa wapinda mumba sekuru aita se. Angoti wakomana tora zvinhu. Tinozo kwanza. Apacha maita. madara ndereza Baba sekuru aita se. Pana tangu budisa zvino. kuti zve babi Pano. tikaona takubata takuda kutanga nyaya yacho ndo pakutanga nawe matare handizvo Chokwadi tate guru. naye uroi hwake hwakauraya abhurama uyu akanga ari sabhuku achida kumuuraya kuti aite sabhuku handizvo Zvizvo wewe. iwe kunyepeyo Hanzi kunyepa wewe. kuna mweni chapo yake yonde chapala kani yake kuna kupara Hanzi uri kuziva kuti Abraham angati sabhuku iwe ndokaraya Abraham. Zvaukaita ukangotara mutsara wenyoka pamuhwezva wenyoka pamberi paAbraham. Abraham paakona muhwezva wenyoka pakangochapa muhwezva wenyoka. Abraham wamurumisa nenyoka yako. nditorini hazvisirika zvakaitika kuti Abraham uyu ana njoka hanzi uya ane nyoka yake yakarumisa Abrahamu nhasi ndiri kuibata. Batai sekuru. Ndakatona fanzi ndikuti chai ndakati so ndikuti apa pakareka kubula nyoka. Hanzi apa pakareka kubatwa nyoka. ndipurei Hanzi handisi tashu chorai muhingi wese mundirove. mufana Manzere. ndinakashei banyo peka peka Hayi ndirorai kumusuli kwewewe kunosula kuti bhuku.
Mateso yose akapote kati. Iwe tiri wachu. Tiri wachu. Tiri wachu. Unakura Abrahamu. Hata unakura Abrahamu leo. Uchimuraira usabuku. Saulisa dairisa kwanu wese. Dairisa kwanu sachinzwa. Ndatinda. Pana familia Abrahamu. Pana hamaza Abrahamu ila. Sumkato muya mdariro. Muone chinu chakaura Abrahamu. Bosi chinu chakaura tora ya mimi. Munini Abrahamu. Kamisa. Diwa. Koma kwa Abrahamu kaura na tiwaji. I'm not running Uyu mdara araba. Ndiye munhu akauraya Abrahamu. Muri kunzwa mashoko ataura sekoni? Iwe. Anzu we asa hama yedu ngabuda apa asa hama yevano yobuda maniwa usa hama dzavo yobuda apa. Buda kanu. Ulichipa murino. Dadu ulichipa murino. Okay, no problem. Alright, dada amule gakuma. That's okay. Iya hama ya Abrahamu. Saya uko nambo pinda pa graph niwe kwa hama Abrahamu. Saya uko nambo pinda pa graph. Iwe. Urubara Abrahamu. Uri hama ya Abrahamu yere. Unoyera chi? Tangu nani udakana pita basi. Saya uko nambo pinda pa graph. Ndisingapinde buda. Ai. Ndati saya uko nambo pinda pa graph baba saraitwa ni nganga. Ai. Usipinda mvunzo uri. Hapa alichemela pa mtupo. Tayari ndikuvunza na sekoni. Sanze kura asara. Mano wako. Ai. Anzi ndiye Mano wako. Ndongo tumukomba kwa musoko asi yakasiyana. Soko yako. Siya kana. Mampuno. Mampuno funika pamoja. Naro zineo mwetete guruwe. Naro zineo mwetete guruwe. Obera wega. Leka kuli. Obera wega. Leka kulira. Obera wega. Leka kulira. Uona huyu. Murgonere munu. Huyu na Abrahamu. Uyu na Abrahamu. Ukama wavo. Ulikuwa na soko. Uri kumutupo unoera soko. Soko yacho dasiyana. Asi soko yacho yakasiyana ropa rava risiri mwechete vanhu. Yakunama. Kunyebere. Muri bosiyana pa mtupo? Hamuna kusiyana pa ropa. Murana soko, asoko yacho iri paviri. Yako yesoko chiyo. Mkanya kwa ya uya Abrahamu. Vudzi jena, murimirwa. Saka poengea. Ndibe kuuza kuti choka apa nawo pako apa. Andina kukuudza kuti baba pasi pako. Pana mpurisa mambo ere. Pane mpurisa mambo ere. Ngabwere kuno. Ngawe kuno mpurisa mambo. Uyu bate banja soko. Anzu mbate rwoko. Kushika na mali za ntchito. Kushika na pesa basi. Ndichipita na apa. Ndichienda nepapa. Iyo ufuna kuona wafika huko. Ndoda kuona wina ayo washika naye kumatatu. Ufuna kumalizira. Ndoda kumupedzera uyu.
Kana swada peza basa na kwenda kumatari. Huyu mwanangu mna mvuto. Antu munhu kwa kunenda mudzikombe. Antu kunenda mudzikombe kuba kwake munhu. Uri bavutera. Anza una bvutere. Hawana dambudziko ere. Koseko yamba pinda pa glass. Padalo akoma. Andikira ndikupita naye ndine tasumbora make pora. Hani mbere muri. Ikasa. Huyu ndiye anabaya. Mukunza ere anzu ndi akaura Abraham. Ino mududu. Ini murudu. Ini mana ari bakona hapo mjadi. Amene. Yo sokora Abraham. Ausilo kana Abraham ere. Aiwa, daira manyombo bako. Ausilo kana Abraham daira. Ausilo kana Abraham. Ndiwe ere. Anzi ndiwe ere. Ndikubvunza zvinhu tu. Ndiwe ere kana kwete? Ini ndingakudisa mchana. Ai. Ungasana nezvo zvake. Anzi uyu takumsiyana zvikwambo zvake zvakaona. Iwe ndokaura Abraham ere kana kwete? Anzi iwe ndokaura Abraham ere kana hausi. Ndini. Enda munogara. Nokuka tikabata na Ndakabata maoko. Ndobisa hembe ere kana zvese. Ndisa trouser. Ndobisa hembe ere. Unakuonera Zimbabwe. Pano zvakandibona namachira. Ana sekuru padhuze pawo azukuru awo hadi kuti vaona nemachira. Munhu anoona machira pandira. Sekuru awo atoni munhu anapa nemachira padhuze pawo. Mira. Iyo mira apa muzukuru. Sveta machira mchana. Sveta machira mchana. Ana mari hapa mungati kuti ngoma yako ona muna kuya kuprofita. Ndai ukombo. Akaenda chero kitchen uko hapana kushaisha. Yozi subruka cha mwana mdiki unozolewa ni chikwambo cha Chikwambo chakaona Abraham anzi ndicho cha rwarisa tarendi. Tarendi akubuda masiriri nechikwambo chake tirachu. Anzi auraya vanhu vakawanda muzinda tirachu muroi. Timuurayewo here. Alikuda tirachu tararame ngakumzamoko. Okay, hapana tirachu tararame. Alikuda tirachu timubaya ngakumzamoko. Tirachu mbabaya Abraham wedu. Tirachu. Noko. Shamwa, yo kubaya Abraham wedu, Abraham sabu wedu chidiki. Sabu wedu chidiki. Mumuntu munyatsika umweni. Aiwa imani mwana kusiye imani sinangabaya sabu Ndianganeno kananga muti kafupi aka kakupika ukamtengo.
Lana sekuru tutasiro kamuti kakati reberei tundase kuleta fupi. Hanze kakane. Yakune wewe mbona makukora? Iwe tiro wacho. Enda unoona. Mwana wako ari kupfa nhasi iwe tiro wacho yoda kukuona. Asi charutarisa apa uone kuti uone. Kucheka nyora uchazorega rasi. Hapana, yakune. Pani yokeka. Una arume 4. Sekuru anda vanhu vechirume anoita 4. Muya. Godera. Ayo ndine mafanzi. Begi ndelani. Nyoka ndani. Karo gagaba. Para zip. Iwe mzukura unesimbi iwe. Yapa mkurise. Nema zukuru wapi?